Ndabva kuBulawayo ndarara nebhasi. Ko kana ndiri ku road nenda ku Plum Tree kunonzi chi? Kumganwini. Ndoko mabva here. Yemeni. Saka neBulawayo zvakafanana here? Zvakafanana ndoti muBulawayo. Oh muBulawayo. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Let's try to count like zvataita kuna mama. Somebody say 1 2 3 4 5. Mune vana vangani? 5. Emi mati vasikana i3. 3. Ko emi vasikana vangani? Vasikana vatatu. Ndizvo zviri kutaura Jehovha. Now listen to me mama. Amen. Dambudziko riripo nderekuti vana venyu hazvisi kufamba zvakanaka. Amen. Ndiri kuoneswa pane mumwe mwana wenyu mukuru. But zviri kundinetsa ndiri kuoneswa ini achiitonga nemurume ari kunze kwenyika. Ndizvo zviri kufamba sei? Vari ku-US vese asi boyfriend. Ari kuti auda kuyazomurora handizvi zvakamira sei. Alright, mune muri kungodzamba pakutaura. Cherekedzai ndiende chaipo pandiri kuda. Amen, prophet. Ndiri kuda ndaoneswa nyika yakaita seItaly, kunge Italy. What's that? Musikana wangu ndiye anofambira kuItaly. Ndiye amafambira. Amen. Because mwana uyu akangodzingwa basa. Amen. All of a sudden. Amen. But ndiri kuoneswa pachitonga pane zvima cruise ship. Anoshanda mucruise. Amen. But akangorwara kongova diki. Amen. Ndobvanzi basa rapera. Ndoda kukugadzirirai munana mama. Uyu mwana atorwe pabasa. Ndizvo zviri kutaura Jehovha. Ndozvamasimukira. Kurara muchifamba usiku wese kuti musvike pano. Zvamaiona pasocial media zviya. Ndikarwadziwa kuti ndiri kufona mafoni adairwe ndodiko. Regai tivadzinge mabasa asingadaire mafoni. Vanofanira kudaira mafoni mani. Ritsa mururu tinzwe. My name is Prophet T Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Mukandipasa manyemwe ndodzika mama kufura. Amen baba. Amen. Mukandipasa manyemwe ndodzika. Amen. Anonzi precious ndiani mama? Ndiye yokuItaly. Ndatumwa naJehovha kunzi tidzorere pure. Kubasa. Amen. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndinotenda prophet. Ndinotenda. Can I do some serious stuff here? Amen. Can I do some serious stuff here? Kwese kwauriko konyasha ngadzikulokete. Usadzingwe basa zvisina maturo. Kana wakadzingwa zvisina basa dzokera pabasa ipapo. Ndizvo zviri kutaura Jehovha. Vakomana ndiri kuoneswa vanhu vachitanga kunakirwa neupenyu. Nyasha dziri pano dziriti dzakanyanyisa. Can I demonstrate the prophetic martial arts by excellence? My Father, chengetai vana vavo nezita raJesu. Bless you. Amen. It's done. Amen, prophet.